Vincent. Famba sei akamhanya kazana Vincent Dorothy isore mambo ndakanetsana namai masango amusori mambo nyaya ndakanetsana namai masango wakatora pombi yangu yadhini watora pombi yangu wakabva wazondiona kumashoko andiona kumashoko kati pisa pombi yako gemu ndatinetsana kudaro wanga akatodhakwa vwandi kana uda kutondiriwa ndirowe panapa ndikati inini handisida kukurova bhozi mune amunotora nyenyichi makadhakwa then daro mangwana acho wauya pamba pedu ndandikobva kudhemu watoti atakuona watanga uchindipopotedzera nemurume wacho watanga wandipusha wandipusha kudaro patasvika nike pamba pedu vandatokiya gedhi ndopakatanga tanzi da kupisira mumba vandati kana zviri kunetsa nyaya yakadai rega ndifone kune vanhu vemutemo ndipo pandakafonera kukairezi sacharangwa kati tiri kunetsana nenyaya yakadai so ndipo ndakafonera sacharangwa wafonera sekurizen ndipo wakandiona kati chati tiende kwachief saka kuona pana tauya kudai so mombe yacho ino yakareba meters 50 size 20 mm. Iwe katerere une permit wakaterere kumasambuni munoiziva rinyo neari kutaura izvo asi zvari kutaura zvekuti ndakatora pombi ndikaendesa kumba kwangu ndaiendesa kumba kwangu mushure mekunge ndaona mutsime mangu ndinonga ndichimwawo mvura musisadzikii ndaimboisa pasaidi ndobva uya futi ndobva avhura uya ndobva abayirira futi pombiya ndobva ndatora futi pombiya ndobva ndaisa pasaidi kechitatu ndopandakaona tikataiwa zvimunhu kanditori pombi ndiende naye kumba munhu ane pombi yacheta se achasvikapo saka takazomona mukumana kubvunza kuti pombi yangu pombi naye asi iwe utora mvura ndiri kumwawo inini uchidzikisa padhemu rako kuti kuridze kumba kwako ini handisisina mvura yekumwa kumba kwangu saka ndatora pombi ndichengete nokuti apa patsima pa ndepano permit nayo unomwira pamwe chete here mati unomwira pamwe chete here hatimwiri pamwe chete inini pendinomwa ndepangu rangu riri pamusoro saka iye akanesa pombi yake kumusoro dhemu rangu inei riri pamusoro rake riri pazasi ndiro rinotonditerwa ini kuti kana mvura ichiwerera inopinda mangu yopinda make asi kana kusina mvura kudari haichasvikibo hatingaitiri zvemageti nokuti inongobuda pamunhu wese saka umwe nomwe ari panharaunda pedu ane kadhemu kake hapana zvemageti inini kadhemu kangu ndomene katosvikirwa akatoisa mukadhemu kangu imomomo kuti ndiyonini ndiri pano shuwa nyaya yerutaurika ofunga risida rekutanga nevanhu vakakoneka ndakamboya kuti tikagara pasi takamboita mwana akatiwa masamu but vanhu havana kuda kuteererana saka inini kana ndatoya panapa kana ezvenikaine
wekutanga ndiye munhu andinotanga kumiririra panyaya dzese dzezvirikudidziri kuti ndiye ari kutora mvura zviri pamitemo. Ndanzwa nyaya iyi yataurika shuwa mukomana akandifonera ndobva asi after andifonera tena ati pakatonzipa hondo noizita yakatiitika kuti pandogara nepavanogarawo pashi padhuze nepadhuze wakatoita kakukakavadzana kakupopoterana zvekuti ndakamboti hamenoti chibhadiwi paakazondifona ndakabva ndangoti maybe ndo nyaya yemvura iyi ndobva ndakusendera meseji kuna ndizviti ndibaba ndinaimasana kuti ndokumbirawo inini mudzosere paipi yamadiki yamatora kana madzosera paipi yamatora mochiripota nyaya yenyu mogadziriswa zvakadii zvakafanana nekuti matorero amaita panochemusika kuti vandalism neproperty yemunhu ngatiti hongu mhosva yaparo kana uyu katiriri kana aine paanga akanganisa inini matoma tinogwa mega muchagoni kudi kugadzirisana matotadza kugadzirisana hamuchatongi muri mega nekuti isusu tinoti everyone is right to vote hakuna anoti inini ndine tsimu yangu ndine rwizi rwangu ndine rwizi rwangu mese munofanira kubenefita makadini makaita zvamakaita asi meseji yangu inini haina kudii haina kurespondwa ndopandakazosangana nasaunyama ndikati sekuru nyaya dzinenge dziine chekuita nemvura madii mati nyaya iyi ndarekwari kwachifu nekuti ndakafungidzira kuti tinge tichitogara muarea yakafanana nai masambo vachauya votaurawo nyaya kana kuti vachauya kuofisi after ndavati tichitaura chidzorai pombi yemunhu inini yamuinayo mochitidaidza touya kana kuti munoripota kuna sabhuku ouya kana kuno umwe munhu musina kuta nekuti pare zvino kana uyo akati 200 meters ndianacho uyatobatafunda then tochitu ava havana pemiti yavainayo saka simba racho kuti chekudai munhu akanzi vhunise ndane pemiti haatokodzeriwo futi kuti abvise pombecho yemunhu saka ava ndakamboedzawo kuti nditaure navo zvakanaka pakuati kugini kumashure kwese kuti handina kuonawo saka ndakatofarawo kuti kana paane zvadaiso izvi pamwe kuda pane pakona ipapo panongova nevanhu tuchete vane mapemiti anoti vincent namai dea vega vari tu pane vazhinji vanhu vese vari papo waripa kunyange wakambudiwa masamona kuna munhu akazondotora pemiti Kakomati asina samu ndani pakati asina pemiti pakati pano ndani. Pamusoro ichangamisi ndinosekenda baba charangwa ndinodaira nyaya takaigarira pasi pakamboita zhowe kusvika makandipa zvakare charangwa tikatira kuti tinogadzise nyaya idzi kuti vanhu vange vachiwana mapemiti emvura. Utsotsi hwakaita ndewekuti vanhu vakaita utsotsi kuna wacharangwa kuti hatichagobatana tabatana tomwira mvura pamwe chete toya toita gurupu tozonge tichibhadhara mari dzemitero mari dzacho dzemapemiti tiri pamwe chete. But chirongwa ichi chichidarika takatarisira kuti ndizvo zvaifanira kuitika hapana kana eni chinhu chakaitika munhu akangozvimiririra paari. So ndofunga uyu muri kunzwa kuti akaita pemiti yake hamunombobvira mamuona pano akanga akangozvimirira munhu akakomblaya panoona ukasungwa ndinodaira kuti ndiwo maibere Charity nevamwe chimwe chikundi chese izvi ndo waitaura kuti tabatana tichaenda kukairesa catchment tonoapply permit tozoona kunge tichiuziwana kuti tinobhadhara sei mari sisi. But kubva panguva iyoyo ndofunga last year kusvikira pari izvozvi hakuna eni munhu akazombouya kudaidzira kuti yedu permit kana kuti receipt yedu. Ndinofunga wacharangwa ndo watinosenza nawo bepa riripo remvura tinaro panapa ratakaverengera munhu wese anokwanisa kunge achiziva kuti mvura inoshanda sei riripo panapa iri. Handina munhu wandisina kuverengesa bepa iri, handina munhu wandisina kunge ndakaverengera kuti azive kuti mutemo wacho unoita sei kana ukange usina permit zvinonopera pari. So nhasi uno paita problem takaona zvakakodzerwa mukahuru kuti hatikwanisi kunge tichitaurana tiri kumaraini. Taikwanisa kunge tiri kutaurana kumaraini kana paine mapemiti tinyatsoziva kuti apa panomwa nhingi nanhingi. Zvino kana inini chinzi ndinomwa apa inini ndisina eni chiri kunditaurira kuti iwe unomwa apa ndakabva ndaona zvakandiremera ndopandakaudza wacharangwa kuti iyo nyaya wacharangwa ukati sinzi tichisenza tiri pamwe ende inyaya yakamboyerodwa nyaya ngaingodzokera kupi kwamhukauro ndosaka muri kuona mhukauro vari pana. Timbozeka baba imimi tabvunza kuti mimi mune pemiti wati nayo tabvunza mimi mati munayo manye pakaipa pamusoro iyi ndinoda kutaura vati havana pamusoro inini nguva zhinji ndiri kumbira kutaura nguva zhinji ndinge ndiri kumba baba vanenge vasipa vanenge vanebasa vanoshandira kumashini ndakutsanangura nyaya zvakaitika dzinotera ndinoda kuti tsanangure nyaya yakanyorwa papepa kuna kuti manyoro akaitwa papepa ndo mhosva yangu here nokuti ndati toverenga pepa ndakasana ndichiriverenga ndega dzakanyorwa kuti iyi ndisi takanobvisa pombi panomwa iyi
pombi hatina kubvisa panomwa iye ndo chekutanga ndokuta kugadzira statement yemhosva yacho yatirikagadzira panapa. Pombi takabvisa paakanga aisa isusu pari kudzika mvura yedu vatamboisa pasaidi kekutanga. Kechi2 vatabvisa bvataisa pasaidi ndopatakamona ndikati sekuru ndisekuru vangu iwesa isekuvini ngaritaurira nei titsvagawo vamwe ava ndakavaona ndikataurira saunyama pane nyaya yakadai tiri kumbura mutiyananisi ndikutarisirawo tichadedzwa mupurisa wasabhuku vanonzi maipirogomo toonesane panzvimbo pacho titaura nyaya yakanyorwa ndidzi. Saka apa pakanonyorwa kunzi isusu takabvisa pombi paanonwira iye. Pombi takabvisa paakanogama mvura yaipinda mudhemu. Ndofunga tingafambire nenyaya zvakanaka tikatanga kugadzirisa statement amene kuti ndizvo here kana zvandatora kuti hazvisi. Ndakaenda padhemu rake riri kuzasi ndikanobvisa pombi kana kuti iye takabvisa pombi paangaisa apa ndo pane pombi yake mvura yedu iri panapa ichauya. Tiitira tizive kuti munhu ndiani. Saka statement yemhosva ikatanga yagadziriswa ndofunga tingafambire mberi nenyaya zvakanaka. Anowirirana nero zvakaitika ndizvo rotofanira kuonesana nyaya iripo kuti itongwese zvairi kuti takanobvisa paakanga aisa panova patiri kunwira mvura isusu achinodzikisa mudhemu make kuti redu riseye chini. Imi mune mutemo here wekuenda kunobvisa pombi takatongwesa pasaidi tikatoti yemutori mune mutemo here kwete kwanga kuri uchitaurirana asi mabvisa makadi kutaurana musamabvisa takataura tabvisa akati inimi ndinoita zvamunoda mvura handisi kuzodini handisi kuzoregedza kudhonza ichidzika mudhemu mangu nekuti ndine mapepa angu. Saka ndizviziva kuti pepa rake raakapiwa rinomupa mvumo here rekunotora mvura yemunhu paari kunwira nekuti munhu haana pepa. Tinobatsirira mai yenyu diki mhosva yenyu yamina yekutanga semataurira murikuita ndeyekubata pombi yemunhu. Ndio mhosva yenyu yamina yekutanga. Saka mabata pombi yemunhu taakuchita da kutsvaga kuti chasakisa kuti mubate pombi yemunhu chii handiri ka yanga iri nyaya yekuti wokunyi kwangu kusina mvura uyanga ari nemvura akatora mvura inikabva mabvisa pombi. Mutemo hautenderi kubata pombi yemunhu ende moreover nyaya yenyu yakabva yazokura pakuti makabata pombi yemunhu imi musina pemiti. Dai mamine pemiti zvachitombori nani. Manje makabva mabata pombi yemunhu musina pemiti mhosva chabva yakura manje. Handiri kuona zvairi kuita. Imi muri kutobira hurumende motonyima munhu ari kuendesa mari kuhurumende kuti hurumende ndokutorawo mvura pamangondoza. Hurumende iri kutoziya kuti katerera kutora mvura pamangondoza. Imi hamusi kuzikanwa kunzi munotora mvura pamangondoza. Mondobvisa pombi yemunhu ari kutozikanwa kunzi ari kutora mvura pamangondoza. Ane mhosva yepapombi yake. Ini ndakanobata pombi yemunhu asi ishangamiro wangu ndiri kumbira kubvunza kuti kana ibvunzani kanibvunza bvunzai ndikupindure bvunzai. Alright. Ndiri kumbira hangu kubvunza kuti pemiti yake inomupa mvumo here yekutorawo mvura iri kunwiwa nevamwe shoma. Kuti as long aine pemiti anokwanisa kungonovharira anyone. Ndane 15 years ndiripo. Hakusi kuti kana aine pemiti ane mvumo yekundovharira mumwe mvura but ane mvumo yekushandisa mumwe munhu achishaya. Aiwa kwete kuti mumwe munhu achishaya iwe unofanira kunge uchiiwana asi enda undoteererawo kuti uwanewo futi mvura yacho. Ndopane nyaya. Isusu mutemo uyu hauna kuiswa namambo. Mutemo wakaiswa nehurumende kuti munhu anofanira kubhadhara raw water inobva murwizi. Inini iri kubuda panapa ndiri kubhadhara. Yamuri kuona iri panapa ndiri kubhadhara. Handi muri kuzviona. Saka imimi mhosva yenyu tasiya kumwe kwese kwatati kutaura semataura amaita kuti ngatitongei kuti pombi yangu yakadini yakabviswa. Mhosva yenyu ndeyekuti makabata pombi yemunhu mukabvisa. Nometa makaisa pasaidi, nometa makaenda nayo kunyatate, makaenda nayo kuHarare zvazvina basa. Nyaya ndeyekuti makabata pombi yemunhu mukaisa pasaidi. Ndopane mhosva yenyu yekutanga. 2 muri kukana chinhu chamusiri kutenderwa kuti mushandise. Nokuti kana musina pemiti musati matenderwa kuti mushandise mvura. Kusvika maane pemiti ndopamunotenderwa kuti mushandise mvura. Ende nyaya ndekechipiri chidzoka mudare. Wakauya panapa wakachema wamwe wenyu handizikanwa mamuripo pakauya namaiberi. Wakati izvo tiri kukumbira kuti tindoita group. Handiti ndikavatendera
Alright, zvakanaka endai mundoita. Ndombosanyanya pasaiti. Ndozonzwa kuti maita group racho here permit yapo here. Ende mutemo wemvura unokurudzira kuti vanhu itai magroups kwete individual. Inini mukaona mvura ndomwe panapa tiri group of 5. Anditi ndiri kutotedza mutemo wemvura zvaunotaura. Saka mimi muda vamati mega kana pasina hapana zvoimhosva yani mai. Paakasvikoisa pombi pacho ndati kana pasina hapana imhosva yani. Ende moreover imi hatifanira tinombotaura nemi, taifanira kungokusungai nokuti muri kushandisa mvura zvisiri pamutemo. Wekaereza wacho navari panapa. Pamusoro imambo ndinodaira kuti takazoita dare kechitunhu ndakasunga vanhu vakanokwana kuita kairi kusvika muzoti pecharangoti ndana charangwa anosorovha vanenge vachifungidzira kuti zvatiri kuya nemapepa tiri kubva nazvo panapa ndezvenyini. Ofisi ndo yataisenza nayo. Ndakasunga vanhu avo vakaita conduct of court havana kuvapiya padare panapa amai avo. Ndikavadzokorora kechituhu vamwe wauya wakuiti takunoita zvegroup mai vava vanobvira wakasvika panapa. Munhu akangogarawo kumba asina kumboda kuatenda dare racho. Nhasi uno ari kuchema kuti mvura yamwiwa yaari kubira hurumende. Chinoratidza kuti ane suppose yekumwa rumwa mvura ndo bepa riri kutaura. Imimi hamutorina suppose yekusenzesa mvura yacho bhozi mutemo hausi kukutenderai. Ndosaka makaona zvakanzi shandai namambo ndimi munogara namambo. Kunobva mvura ndimi munoziva muri munzvimbo yamambo. Handitika kuti muzikana kuti muri kumwa mvura chibhadharai. Imimi hamubhadhari mvura yacho. So muri tonzi muri mbavha dziri kuba mvura. Shona. Amene baba maisha ukati bade. Mimi ndakaboya someone same sina kuya. Aiwa pakoya someone pane vanhu vakwaya vari ma-representative ini ndakadini munhu wadani nawo kuenda mburi. Saka kokaya ma-representative vakanogadzisa nyaya yacho kuti anitori pamwe chete ndokuti kana patikaita dare racho kune ma-representative vakazouya vachimiririra vanhu kuti tinogarisana hedu zvakanaka kumaraini kwedu. Ende pesa patasina kana dambudziko iroro vazotoya. Ndakazodzoka kumba kwenyama. Ndimi megama Sara. Wamwe wese wabvumirana kunobatana kuti waite magrupu emvura. Mukwanise kunobhadhara mvura uko. Mbuya ndakasvika pamba penyu makangodaira. Kusvika nanhasi isati tozivi wacharangwa tinongofona ku office. Tinoningi panapa ane pombi iri kumwa mvura. Ari moere mukombiyuta vanotaura kuti hakuna zita iroro. Vanhu ndakauya pamba penyu kaudza ndimi Masara. Up to now mbuya Masamvu hamuna kana anything chamakazoita. Nyaya iyi pepa manyorwa yarakaitaka nenyaya yako yakuenda zvinhu tu zvadini chisiyai mhai zvakawanda. Isusu nyaya yenyu iri kutaurwa nhasi ichidzoka kumashure. Pamwe ndipo pamusikunzwisisa. Iri kutaurwa nhasi ichidzoka kupi kumashure. Handitika ndo mafambiro ari kuita nyaya yenyu. Wamwe wenyu wakambosungwa wepaarea penyu paya unosunga kuti vana maiberi munovaziva. Handitika ndo wakauya wakachema wakati ano changamire nyaya tainzwa kwanga suri kusaziva. Handitika ende mhai regai ndikutaurirei kutonga kwatinoita panapaka tikada kutedza mutemo zvaunotaura kuti tikutongei hatimhoresani tikasangana mhoresa. Mutemo hauna kana tsitsi nemunhu. Unongonzi kana uchiurayiwa urayiwa. Handitika but isusu tinozoti tiri vanhu kuti ndinzi mambo inimi ndimi vanhu inini. Handitika saka handifaniri kurwadzisai but ngatirege kubuda futi mumutemo nokuti uchazosunga imimi neni wacho. Handimuvanzwisaka. Saka isusu kana tutaura kuti hurumende yakati mvura ngaibhadhara inini mambo chai kana ndiri kubhadhara watimbo imimi chinotaisa kuti mubhadhare chii. Ndati chinotaisa kuti mubhadhare chii kana inini ndichibhadhara. Saka nyaya yenyu rutaurwa nhasi ichidzoka kupi kumashure. Saka munhu anosenza kumvura akapiwa basa ndouya ari papo uyo, mupurisi wamwe ndouya ari papo uyo. Muchibva pano nyaya ngaidini. Imi ndima musipo pagrupu. Zvanaka nhasi kuti mauya pagrupu rese apa munobvira mambooneka matotanga kutoonekawo chii nhasi pano noto mwenyu akasvika pano. Ndosaka nditaura kuti chidzokai aka kake chinganaka kake chituhu chidzokai mundounganidzana moronga grupu renyu morega kudunesana nemurume uyu nokuti murume uyu ane mvumo yekushandisa mvura ima mutorina mvumo yekushandisa mvura. Regai ndinyatso kubudirai pachena. Ndosaka ndati aripo wemvura. Handitika aripo mupurisa wangu uyu ukaenda panzvimbo achakutaurira zvekudini ende ndoda kuti ataure pano zvinji rese rechidini zvichinzwa foni yangu yakabva
ndakatowaudza inini kuti wacharangwa wakuisirai meseji mufoni iri kutaura kuti dzorerai pombi. Moreover takamira tiri kunetsana izvi, pombi inofanira kunge ichimwa mvura nekuti munhu uyu akabhadhara kumwa mvura iyoyo. Imi mukandipindura kuti handina meseji yandakaona mufoni. meseji hatina foni. Ndoda kukonfirma nemi pamwe ndikutaura nemunhu asiri asi ane namba 0277787 meseji ine meseji iri panapa tangamiro yakatodhapo yakatotaridza kuti yakati ai meseji yakatofriza ichakushandakuerenga meseji yandakanyora. Mama makadiko muri kutaurawo nacharangwa from Kaire subject council. Ndanzwawo kuti pane kakusanzwanana kamaitawo naVincent Katerere nenhau yemvura. Saka ari kuti haachaoniwo pombi yake ikoko kusosa. Ndokumbirawo kuti kana murimi naibvisa mudzorerewo pombi iyoyo mochitora matanho anokodzera kuti muzoenzanisa. Amene kana paine pandakashaisha kutsanangura nekuti nini handina kuti ndimatora pombi. Aiwa handina kuiona. Ende uyu haana kuti ndimatora. Ndakazotoudzwa neava ndikadzosera pamwe ichagonozobiwa ndizvo ini ndakuichengeta. Ndinoda kuti ndipedzise mama. Kana tiri panapa toda kuti tienzanise tozokwazisana mangwana. Zvinoita kuti basa rangu inini rinoendawo kumberi ndisina wandinofevha. Asi kana zvazosvika panguva yakaoma inini munhu ane pemiti ndiye munhu wandomira nani. Wandomira naye nekuti ndiye munhu wandoziva. Sematsanangurira amuri kuita zvazvakangonaka nekuti inini ndotogara mumangondisi. Nodaiti mwana wangu shuwa tine zvatotadza kunzwanana usati watoenda kubasa. Tokumbirawo tiende because hapana pandisingazivi pamuri kutaura kumatorera muri kudii amuri kuita. Hakuna mvura, hakuna rwizi runoerera Changamire kana vadareso vari panapa. Iwetland. Exactly. Napari pawetland umwe nemumwe anochera kagomba kake. Paachera kagomba ndo matorero anoitwa anoitwa mvura. But tikasvika ipapapo ava vese vamwe varuku vese vazhinji ava havana pavanoshaya mvura mumadhemu ani avo nekuti mvura ita zvekusimina. Dai yange iri nyaya yekuti uyo azoita aisa pombi yake zvava zvakanaka kuti tongosvika kuti pasaiti paya patona nekuti uyo akatotaura ona vacharangwa pangu padhemu hapachasviki mvura nekuti ari pakati pakakona chaipo panotorera mukoma ende chitori chigomba chaakatocherawo chiri pakakona kuti akwanise kuwana mvura. Dai makatiwo oraiti vacharangwa ini handina wandisingabatsira ane pemiti asina pemiti. Ndongoda tune shungu dzokubatsira mezi nekuti nyaya dzemvura togara takazitaura pamatare panapa mafungiro edu anosiyana. Munogona kuti chokwadi munoda kutora murimi kana Vincent ndada kutora ari ega umwe wese hake temiki kana kuitira chino kusoso mese munofa nechinhu one asi toda kuti tigarisane tichengetedze water as a resources. That's why maoffices ariko tine masabhuku tine vamuruti mupurisa vasabhuku mayani dai yanga iri nzira yakanaka maingonomudaidza ouya inini kana makatenyi moda kunzvemba kuti pamwe ndichabvunza nyaya yepemiti ndofunga tinoswera everyday asi andakambokubvunza kuti momzi mune mvura dzamoshandisa pano akambondipa pemiti sematsananguriro ari kuitwa nachino zvakadaro mheta ndine panguva yandinozozva pakuti vanhu vakanzi igurupu vasiri kunzwanana inoramba iri hondo. Saka zhinji kasamutaru sakaita zvakakata munhu aine dhemu rake munhu ngaachizvimirira ari ega nepombi yake asi kwakutoomesa nenyaya yekuti hamusi kuda kukombola pane zvinhu zviripo. Pombi inonzi gurupu munofanira kunge muine one pombi mozosheyana asi kana mauya pana patanzanisa pamatara akadai mukauru atibatsira chitorai umwe nepombi yake chenamba kwake patichigadzirai gurupu. Zvese izvi tinozviitira nekuti hapana mvura yamunoshandisa paya pendedze kumwa. Ina hakuna chinondifadza kuti umwe munhu ari kuwana mvura yekudiridza imoti hamuna yekunwa. Ndosaka tichiti ngatigadzirisanei pemiti chaiyo chaiyo icondition inopiwa papemiti. Kana mukaita pemiti hamumungi muchibatira vamwe pombi munotopa ripoti isusu tofonera sabhuku kuti touya tega paground tobvisa. Ende handifi ndakabvisa pombi iyo ndiri ndega ndotokudaidzai toti apombi yenyu paira pahapasi kukodza kuti pange paripo ngatisimizei pombi yedu kana kuti pombi adzamashandisa dzakurisa kana dzaita diki mukunzwanana sevanhu vanoda kushandisa resource yedu yatinayo Zimbabwe yakanzi is everyone's right kuti ashandise mvura asi tanzi munhu wese ane right munozopiwa mitemo inokugaidha ichiitai pemiti chiitai tsamba. Saka zhinji tinoti pamwe kudherero kuramba tichidzoka padare panapa nenyaya yegurupu 1 chinhu chakaoma chinhu chinorwadza. Mapepa ekuramba tichinyora samoni imari dzakawandisa dzamuramba muchibuda nekutadza kuya kunokombola mobhadhara $10 zenyu nhasi mobhadhara $10 zenyu mangwana kusvika pemiti yenyu maanayo kana mese maane pemiti tinogara pasi wakawandisa vazhinji vari panapa wane mapemiti murwizi hamutori na mvura. Ndofunga mhete vambobvunza kuti ko makadii kuita majuti
ndopega patinozopesera tasvika hamuna mvura orati it's okay, iwe usashandisawo mvura. Hapana munhu anoda mvura yekumwa, mototengawo mabhaketi akawanda zvakata muri kuti mvura ishoma, muchereredze musi unouya mvura kujuti kwani kujuti kwenyu. Ndombotaurwa mukomesara dambudziko yakaita kuti tisaite gurupu nyaya kuti vamwe vari kumusoro vamwe vari nechekuzasi. Chakaitwa kuti munzwaisoka ndosaka ndiri kuti Saka kuti iso imwe nekutorwa kuti makakumbirirwa nachief sinzi umwe neumwe vari kumusoro kandi ari kuzasi, chibatanai makaita zvamakaita, nekuti yamunotorera source sewetland muri nzwisisa, hatipi permit pawetland, but pamuri kutorera matochera makomba anyu iri kuri kutodisturba nyika, matodisturba manzwisiswa. Chibatanai muri 10 kudaro, application yenyu ingori 1 yasiyana neuyo akagara akasika ati mukoma ini ndoda kuti ndishandise hangu zvinhu zviri pamutemo, obva apply permit kana ushaisha. Imi mobva mauya makumbirirwa, chiite batanidzanai. Vese vakatadza vakangoita payment kana isiri $20 vacho vanoti vakabhadhara, up to now hakuna munhu akazombobhadhara. Ise payment plan yangu dzoka kunzi chidzokai monogadzirisana, asi pamutemo ndoda kubva tagara tazvitaura, hakuna munhu ane right nekudai akaita permit yekusimudza pombi yechi ameno kana muri upanzwisisa. Iyoyo ndo inova mhosva hombe kana pamabvi, nekuti inonzi vandalism of property yemunhu. Ko mukaita temba around kana mukaidzosa mangwana ota isiyo yangu yenge iri 6 munorambirani, pamakatora hamuna kutora aripo, makatora muri mega. Saisi kusaiti kana kwakunoku tinoti makaba pombi yemunhu, hatina kuti makabvisa kuti muwane mvura, makaba pombi yemunhu. Asi muri kupanzwisa ifanira kuti akanotora yaipinda miri kwakunodzigisa mate. Ipapo pakanakisa chaizvo. Matauriro amuri kuita ndo matauriro atasingafaniri kuita tiri panapa, ndo ataifanira kuita takamira pasosi. Handi muri kunzwisisa, tochitaura kuti honawo shuwa iwe pawatora pahapadi, asi mimi apa makabva matora mutemo bva maisa maoko mani. Hatigoni kuvhara gomba nekuchera gomba, nekuti zvese zvatiri kutaura hazvisimbopinda mupfungwa dzedu. Muramba mungodzorera chete mazuva atakutaurira zvokuti mabvuma mhosva yedu, tofamba nemhosva yedu, topedza topinza vanhu pamusha mukuru pano. Handiti here nyaya kana iri kuti madzomiwa mudokanganiswa maso mapabata zvakanaka madzoma mudokanganisa maso ndomungazaita nzvimbo mbiri dzavura kunyesa uyu tiri kuona kuti kutarisa pagurupu racho hapana chiri kuitika, zviri kuzi ngezvegore rapera, Pasamba zacho hamuna dzemvura. pasamba zacho hapana. Maitsa ubati ari pane nyaya dzenyu padopeyama Toramba tungutendera. Regai tikome tichiti nyaya yenyu yatopera. Muchibva pano muchanosangana nevanoona nezvemvura nemupurisa mogadzisa nyaya yenyu yodini. Asi mhosva yandoda kukupa imwe ndeyekubvisa ponde yemunhu. Imi musina pembe. Ndo mhosva yenyu yandava kubatira iyo. Nongokubatai nemhosva 1, mhosva dzenyu dzakawanda, asi nongokubatai nemhosva chi? 1. Tinokuirirana. Tobvumirana here bamba. Hamuchatorambi kumunhu akaema sasi. Mhosva yenyu ndeyekuti muchabvisa mbudzi kana $40 pamhosva yenyu yekubata pombe yemunhu. Pombe yemunhu haibata. Warikuona kana dai makaenda kupolisi yako zvazvitori nani. Kuti uyu honai muone zvaaita, polisi yochikutaurirai kuti itai zvakati. Tingadai nhasi nekuti ndo vanhu vemutemo. Handiti kana dai makaenda kukaireza yemunhu zvaitwa pombi yangu, wekaireza yari yakabvisa, angadai ari yarutaura nani nakateerera kwete kuti mimi mubati. Dai kwakuti mami ne permit at least zviri nani. Taimboti 50-50. Manje ne permit yacho hamuna. Ndio musiyana wamaita nakateerera. Ndizvokutaura. Kana mabvutsikana kumba muzobatsirana na kuti hatipi permit vanhu vanotora mvura muwetland. Ndio nyaya yandataura kuti kwakungozivana, kwakungoti tirarame, but hatipi permit munhu anotora mvura muwetland. Tinotora permit munhu anotora mvura murwizi ndio atopa permit, kwete muwetland. Wetland haitodiwi kudisturbwa nokuti ndokunobva mvura, ndo chinyuko chemvura. But mimi kana takuti kutendera kuti mudare kwakutonzwisisana, handimboona kuti kunzwisisana. Otherwise tongona kuti endei mundobvisa ti mapombe enyu ese imomo. But inyaya yekunzwisisana yatiri kutaura iyo. Saka mimi mukatadza kuti nzwisisa zvatiri kutaura manje mukazodzoka futi panapa kake chingani ndongokutaurira kuti endei mundobvisa pombi dzenyu kwamuchamwa mvura ndinei napo. Asi mukauro mukavabvumira kuti watore
wavhare mikomba iyoyo vanopedzisira vasina. Ndosaka ndati wekairezi nemupurisa ngavaenda vandoita wari panzvimbo. Chatoda kuita ndechekuti munhu awane mvura. Handiti munhu ararami pasina mvura. Mukateedzera zvatiri kutaura tinowirirana, asi tikatadza kuwirirana zvatiri kutaura tokonana. Tiri kuwirirana mai. Toziva kuti ndimi munozondosimudza kumabata sipunu kumba kumotanga kuti baba makabvuma zvisina basa. Tokuzivai. Tiri kuwirirana zvandiri kutaura. Endai mundounganidzana nawo mwenyu moita gurupu 1 pombi yemunhu haibatwi. Asi pamusoro sangamo handiswa pombo yemunhu haibatwi, asi tingabva tauyora kuti pendiri kumwira kwakuisa yako ipenandani ndo papa neonini. Regai ndikupindure ndikupei muenzaniso wakanaka. Handitika imimi mudzimai wenyu mubva masvika ndirumba menyu nemudzimai wenyu mubva mandiponda pandafa handimuki ngozi muchindiripiraka pamusoro ponga ndarara nechi ndo zvakafanana nezvizvi. Manzwisisa? Munogona kuripa mhosva pamusoro peimwe mhosva imuri makanganisiro motomuripira kuti handimanzwisisa ka. Saka mukaona ndirumba menyu musandirova. Regai ndiende kumba kwangu mozouya mondisungisa ndokuripai ndokuti mabhenefita. Handitika kwete kuti mukandiuraya muchandiripa pamusoro pekundiuraya ini ndapinda futi pai mumba menyu double kick. Handimanzwisisa? Mudzikana $40 within 7 days. Handimuzondwaka baba munobhadhare mimi $40 kana kuti mbudzi munana yapanapa 7 working days ndizvatinopai plus yedari yamari $80 kana kuti mbudzi mbiri. Ende munhu kanga watongwa panapa ndoda kuti vadati vanhu vese panapa munhu kanga watongwa panapa uchinzi zvinouya kudai. Handitika ukasangana nemupurisa wangu ukamupa akatenga kokora ukakamwa ini panapa ndiri kuida. Handimunzwisisa? Iwe kana upiwa mutongo panapa nyange ukasvika ndisiposiya pano ndopaunzi uye nawo. Saka mukazosangana kumashopusi ukamupa akamwa mhamba wozoti ndakapa mupurisa ini ndati uye nazvo papi mupurisa handi mambo. Saka tupai 7 working days apapa tamomutsarudzira. Saka pa 7 papa saka yamariko ya $80 kana kuti mbudzi mbiri. Chembera imisimu.